So that was a question from Sir Felix Damara, and the wangachibvunza kuti zanzisungirai stosunungura pamakaisungirira. Well, nothing wrong with frustration. The best thing Felix can do is to really come and join the consciousness. Ndaanchitaura kuti pane culture iri muZimbabwe yekuramwa nekublame and so forth. It is very wrong for people to blame war veterans for everything. Because taifana unge takapinda tichibatana tichisumudza war veterans varwa vaita sei. Taifana kuti tifuse tichipana pfungwa tichiita sei. Saka kana tikaita zvekutukana, obviously I go per defensive. Because then saka topedzisira tisingachaiti zvenyika takuita zvekutukana tichipindurana. So ndiri kuencourage vanhu kuti ngavabise pfungwa iyoyo, ngatitaurei zvinhu zvinoita kuti tiende mberi. In fact, what I think vanhu vakaita sevana Dzamara nevamwe vakadaro ngavaite kuti tibatanidze pfungwa. Ndandiri kuda kutaura kuti the biggest political party that Zimbabwe can form is not ZANU PF, is not MDC, is not NDU, is the collective consciousness of goals akatariswa nechimurenga. Chimurenga achisi cheZAPU neZANU. Chimurenga ndeche consciousness dzeZimbabwe. Chinhu chinonzi ZANU neZAPU ndo akangove mavehicles ainda kwakanga kuchinda vanhu. Remember kuti kumashure vanambuya neHanda nanasekuru Kaguvi nevamwe vakarwa, but zvino unovaona vari part of the first chimurenga. The first chimurenga is the thinking, the mindset, the consciousness that was there then. And isusu ngatirambe tichifuse achinda mberi. But you know what happened is that pfungwa dzedu dzave boxed in political formations. Weku MDC akaita chinhu chiri right, weku people first akaita chinhu chiri right, veZANU PF vanongoopposa for the sake yekuopposa. Ava vachiti weZANU PF akaita vanoopposa. Nyika yoswera yakabatana pazvinhu zvenharo. Tarisa a government of national unity. Largely haina kudeliver zvaiva not deliver, because vamwe vaishanda vakatarisa time kuti tine 5 years. Vamwe vachishanda vachiti we want to achieve this and that. Saka kunenge kuri kutongana kwemangoromera. Ndozvo zvatoda kuti zvibve muvanhu veZimbabwe. Saka muchaona kuda panguva shoma iri kutevera war veterans vachaita program yekutenderera vachiudza vanhu vasiri a particular party kuti aiwa ngati ingenjei positively takatarisa nyika tisingatarisi kuti iwe uri wekwanhingi kana kuti wekwanhingi. Because at the end of the day, tinoswera tiri paqueue tese, tinoswera tese tiri kufa, you know, utarisai kuti vamwe vane mari, ku baby clinic vanoenda kunze nendege. Saka kufoma political party. Atisi kufoma, we are resuscitating the political consciousness that caused the two chimurengas. So that what we want is not a name. What we want is the deliveries of the goals. But people will say, why were you not doing that all this time? And nindiri kuti nini ndo nyaya mbotaura yemimba. Mimba inotozvarwa 9 months. You have to create what are known as conditions of a revolution. Ma scientists in politics, vana Lenin, vana Karl Marx, vanokudza kuti you don't go to a step before the conditions are ripe. And that cannot be blamed on a particular individual. But because issue as war veterans, as maybe war collaborators, as people vangavari per forefront, we take the blame. There are things that we promised the people, which unfortunately we did not deliver. But we did not deliver not because we did not want. Ndakuza patakapinda ma assembly point, you had to find your own means kwenda kumusha kwako. And for you to think kuti kune mbereki wandasiya kuzoni zvasingachaiti, because the system was done, exercise was done in such a way that things were confused. Another comment coming from John and Diane in Budiriro too. You're asking, Anzi,
muri kuda here kuti President Robert Mugabe vabviswe pachigaro vachireplaced izvezvi kana kuti muda kuti vamirire vapedze term yavo? How would you come in? Kana ndikati ndinoda ndiri kugadzira ndakutopropela nyaya dictatorship, it should not be a single person saying tiri kuti vanhu veZimbabwe ngavaite zvavanoona kuti zvinogadzirisa upenyu hwavo. Kana vachiona kuti vaMugabe vakapiwa temu inotevera vanogona kuzogadzirisa zvinhu zvakaondongeka pa 37 years kubva vari 57 vozogadzirisa vane 94 years, zviri kuvanhu veZimbabwe. Asi 37 yadzo idzodzo manga murimoka semaoveterans. Kondo pandataura zvekuti ma conditions and ndati we as war veterans have made mistakes. It's true. Vanhu vane kodzero rekuzvitaura. Pane ma mistakes. I agree kuti pane vamwe vedu even who were abused, vamwe vedu vakakrosa kutoenda kusinga doing bad things. I accept, and this is not what the war was all about. Nyaya yanga iri yekusunungura nekudeliver independence. Nekushanda nevanhu. Vanhu dei for example vaiziva kuti vacharohwa kuti vazoenda kurally, havaisapota kahondo yacho. But vanhu vakanga vane dzidziso yavakanga vapiwa kuti kana tasununguka tese tichazofamba takadai. And vanhu ma practitioners, the practical people vakanga vachishanda neruzhinji vachitaura navo ndo vamunoona vari kuswera vachinzi vari kuita noise havanzwisisi because vari kusangana kane vabereki. What comrade zviya zvamaitaura tiri papungwe kana tiri pape zvabuda ndezvipi? Okay, in Zimbabwe there are cases of corruption being singled out as one of the major contributors to the demise of the economy. What's your take? And this is why our people want to create a dynasty. Which people? Ivo vanoswera vachitaura zvavari kutaura ivavo. Iye zvino wakaona iwewe the last ZANU PF Politburo yakataura kuti nyaya iri kupomerwa panana Kasukuere inofanira kufambiswa sei, tikaudzwa nemapepa kuti Jonathan ane zvaapomera vaMnangagwa, saka vaMnangagwa vapiwa time yekuti varesponde. But response yavaMnangagwa isati yauya, response yamai Mugabe yatouya yekusunungura vanhu vese vasungwa ava vasunungurwa. But ukatarisa vasungwa vacho ivavo vese vane tunyaya tune chekuita nemari nehuori. Saka idambudziko rekuti iye zvino corruption yauri kutaura nezvayo iyi hausi kutaura corruption yakaita dikidikika, uri kutaura nezve corruption yakaita kuti 15 billion iinde. Okay. Ika-acknowledgewa nemutungamiriri wenyika kuti 15 billion yaenda, asi 15 billion yandabirwa iyoyi hapana inquiry, hapana anything. And mimi sema war veterans munoti muri mapurisa enyika munoramba muchirwira nyika, hamusitomboziva kuti 15 billion dollars yakaenda kuti? Hatina, hapana war veteran anoita mupurisa wenyika wakangodero ndosaka wakaona tichibuda mujere kuti sungai vanhu vakaba mari izvozvo zvinokusungisa izvozvo. Saka wakaba muri kuvazi here? According because malikejizi wa akakonzerwa nei vanhu vanoda kuziva. Mutemo unoadministrwa nevanoadminister, ende unozva kuti mutemo haubvumiri kuti uti pachivanhu toziva kuti kune varoi but havataurwi muZimbabwe, ndo zviri pamutemo. Saka mbavha haisi mbavha kusvika yanzi najaji kana namajistrate imbavha. Saka muZANU PF mune varoi? Ko kana iwe uchiti muchitonga pachishayikwa 15 billion unofunga kuti chi? Uri kufunga kuti vanhu vekuMozambique vakazoba mari iyo? Uri kufunga kuti vanhu vekuChina vekupi? Okay, saka muri kuti chi kunyika? Tiri kuti vanhu ngavatsvake, they've got a right because this 15 billion is not for particular individuals. It is for Zimbabwe. And nyaya inoitika ndeyekuti nyika yedu iri kukokotiwa pasi. Vanhu vachifunga kuti ndezve ZANU PF. As is ZANU PF, ndezve Zimbabwe. And people should stand up and say this is enough, enough is enough. Hatidi zvuori kuti kurambe uchindira mberi. But kana mukataura muchiti ndezve ma-war veterans, ndezve ZANU PF, vanoita matumbi vanongoramba vachiita matumbi, vanongoramba vachidi vachiba, because you cannot have 15 billion missing and no investigation, no inquiry as acknowledgement. Kuti yakabiwa zveshuwa, yakangobiwa zveshuwa. Pachishona vakazoti kana waona mvi
dzaitiwa pa tsvina yebere wozwa bere ndo rakazi zvino hapana mvi kana zvakangorova kana nemabhonzo acho kana nei hapana kapisi kakawanikwa. And you think that is normal? And is it true kuti vanhu vangangoziva kuti tatine mari haisipo asi hapasina? Okay, so as the people of Zimbabwe and all those viewers watching us right now, what are the major issues which need urgent attention in Zimbabwe? Unit of purpose. Unit of purpose. Zimbabwe, you know, people were paralyzed. I don't know it. I also became a victim. Yakuti ndaitoti ndikanzwa kuti munhu ndewe MDC kandoakati ndozoropa kumira handiti, but inyaya yekutowana wrong orientation, you concentrate on wrong things zvakakosha zvichiitika musingabvunzani. Iye zvino there is what I may call stupid allegiance yekuti vanhu vanoenda kuparliament kana kuti kunoindwa kwese vachiziva kuti mhosva iyi ina shefu wedu, vopedza zuva rese vanhu vachidebata vachidefenda munhu ari wrong nemhaka yekuti ndi shefu wedu. Saka semenza nizo iwe uri kufunga kuti iye zvino parliament ayaifanira here kuforsa kuti paitwe investigation ye15 billion? And anenge angoda kusumuka anzi mufana uruda kuti udi manje and iye zvino hakuchanetsika ukangonzi out of ZANU PF worasiwa constituency, baba wangu ndo kwakuri kumunda nekupi. Saka unongonosvika wovhunza nhasi tovhotera zvipi zvinodiwa nevakuru. Kokune vanoti comrade Matemadanda is one disgruntled comrade. What's your response? I'm disgruntled, yes, but the facts are there. Kana ndikave disgruntled ndichingofamba ndichihumana ndine ndisinganzwisisi, asingazivi kuti mari dziri kubiwa ndiani, asingazivi kuti mismanagement of the economy, okay, mismanagement nani? Who is mismanaging the economy? Iwe kana ukaona munda uripo, muridzi wemunda aripo, ungafunza kuti asingarimi ndiani. Uyu munda wanzi ndewa Matemadanda awakavatira, wofunza kuti saka asingarimi ndiani. Ni Matemadanda. It's the ZANU PF government. ZANU PF government. Yes. Okay, so let's go back to the comment. Zanzi, do you realize that we still haven't attained freedom of our people? The land is free to an extent. Yes, true. It's true. All right, I also became a victim. And if you want to know, I did not believe before I became a victim. Saka, what happened to me was in a way of enlightening me. When I was chased out of ZANU PF, I got my farm being invaded, harassment, and so forth and so on. Saka, yeah. Wovunza, because kana tikasunga munhu anditi Oscar, tichiti munhu ane mhosva, zvinofana unoproviwa kukoti kuti ane mhosva. But ukaona pachita 15-16 cases, the same charge, dziri kubuda dzisina, asi dzingoramba dziperpetuatwa, that means it's harassment, there's no freedom. And you are telling us a lot of history instead of dealing with the current issues. This is Tawanda Nyarara. I'm answering to questions, unless the questions are histories themselves. So, are you saying the president has failed us or ZANU PF has failed us? Please be clear. Patrick, thank you so much for your comment. Ndakataura kare kuti uya mukomana aikocha Zimbabwe national team ainzani uyu Pasuwa akadzingwa nenyaya yekuti timu yake yaidyiwa. You don't blame vamwe vanhu, usika blame chief executive officer of the system. Munhu ari wrong ndo mugari, because ndo vana appointa, ndo vanoita everything. Vari kuregerei kudzinga iye zvino vafana uyu akarova mari yeZimdef zviri kuzikamwa. Haana kuramba mhosva, akataura kuti ndakatora mari ndikatengera machief echolocho macheya ndikaita sei viramending ega mari yehurumende and onzi haana mhosva, vanhu vari kumurongera. Saka oblema zeki inonzi iri kusunga vanhu yecorruption. Yasungaka, but the application of the law, the political will is not there. What do you expect people to do? Okay, so as a war veteran, as a seasoned comrade, muriona nyaya dzenyika dzichigadzika sei zvadziridzi? Once tada ku allota solution yenyika to an individual, tiri kuperpetuata
dictatorship. Vanhu veZimbabwe ngavaise musoro pasi pamwe chete, vasingatarisani kuti uyu ndewa kwakati uyu ndewa kwakati, ende vasingaramwiri makudo munda kuti munda wazara makudo ngatichiregai zvakadaro. It's not too late. Vanhu ngavabatane vaone the best way to go forward. Ndo zvinoita kuti zvinhu zvigadzirike. Iye zvino tine nhamo yekuti people will always say ndakavhoterwa nevanhu. For example, the president will tell you ndakavhoterwa nevanhu. Ini ndakavhoterwa nevanhu vekugokwe overwhelmingly. Ukabvunza mai Matutu ndo vakazoita. Ndakavhoterwa ndisiko ndiri kumasvingo kuti ndinde mucentral committee, but ndakadzingwa nemunhu 1 or 2. Asi pane vamwe vanhu vanonzi vakavhoterwa nevanhu havadzingwi. Ko chinonzi vanhu chi? Mashango ekugokwe kwedu haasi vanhu. Zvikozi ndakavhoterwa nevashango vekwedu ndikadzingwa nevanhu vekuno. Saka vanhu vekuno ndo vakakosha here. Vekuno kupi? KuHarare. Haisi tribalism yamakupinza mukati umu. Pane tribe inonzi Harare. Hanzi Cloud Tulane Lupales. Hanzi, I think this is but naida kutaura panyaya. Naida kutaura panyaya tribalism. Tribalism is not being perpetuated by anyone other than you vatungamiriri venyika. You cannot have 37 years muchitaura Mashonaland East, Mashonaland West, Manicaland, Matemadanda. Don't you have a campus? Campus mukaisa apa inotendeka yokudza kuti uku kunonzi chi mopa province, uku kunonzi chi mopa province, uku kunonzi chi mopa province. Haikona kudaidza province Matemadanda. Saka kana mati Matemadanda muri kuudza kuti voho avafana vankaya. Anti avafana vekaya. Homi wezhira. Because mune mchitaura kuti at the end of the day vanhu vekuma Shonaland Central vanofana kunoita kaCentral kawo, veku East vanofana kunoita ari mashona eku East, Manicaland vamanyika vanofana kuinda. Ndosaka uchinzira zvino pane problem yekuti unowana DA kana PA kana teacher achirambiwa mune mwe province kuti asi wemuno. And you say you want unit. How do you have that? Okay, so how do we correct such a situation? Ngazvidzimwe zvana maZezuruland, Karangaland, whatever is. Pataurwe campus inokudza this is Mashonaland, this is Eastern Province, this is Western Province, this is Southern Province. Asika pama platform makawanda, war veterans used to use this term. Zimbabwe is under a lot of sanctions. Mtaureo wako much. Kuti my sanctions are there, yes, they are there. And but unfortunately, my sanctions affect the intended person. Kana ukabisa magetsi uchiti vanhu veZimbabwe vakaure, kana kuti uti Mugabe akaure, zvinongoitwa ndezvokuti magenerator wose anongounganidzwa kuState House, povhu yosafa uko kune magetsi. Kana ukati ngakubisiwe mafuta munyika kuti Mugabe akaure, mafuta ese dzimwe mota dzinomira mafuta ese. Saka the intended person will never suffer under sanctions. Vanosuffer they are the ordinary people. Unfortunately, vanhu kana mukafunga kuti vakarwadziwa vachazofunga kuvhota, these people are seriously patronized. Let's just take a short break. When we return, it will be time for the third and final segment. This is Talking Everything with Oscar. I is our national members of the journalism fraternity, and we want to welcome you here today. The reason why we have decided to call for a press conference, I think even to you as experts in your own area, you would be surprised if there was not going to be one such conferences from the war veterans, because the political developments in the country are demanding and coercing us into speaking about the journey that we went through as war veterans, about the objectives that we went through as war veterans. So really today, besides me here, is Comrade Sadomba. He is the National Secretary for Production, Education. And on the other side, we have Comrade Muoni, who is the Provincial Chairman of Mashonaland East of the Zimbabwe National Liberation War Veterans Association. Mashonaland West. Mashonaland West. And we have on the other side a group of female ladies whom I believe you wanted to see or hear from them how they braved to go and fight as women, and they are here because the political developments and statements in this country
are quite demanding that at least we need to make a statement so that our political position is understood and that we will not be intimidated to talk about the journey that we walked. So today here in the middle of today, I'm not going to, as usual, in the Nozotaurat, papera main statement from Waninga main statement is Zimbabwean National Liberation War Veterans Association. And in the middle here, today we've got Comrade Matemadanda. Victor is the Zimbabwean National Liberation War Veterans Association Secretary General. And as you know, you have always known me as the spokesman of the Zimbabwean National Liberation War Veterans Association. Surely, he is going to go around issues that has to do with the initial social and political contract that made everybody who held a gun and is known as the war veterans today to hold that gun because there was an agreement or a position that made us commit our lives. And secondly, he is going to talk about the revolutionary ideology, which is the interpretation of the structure of the revolution. So that structure and the revolution are responsible of coming up with policies that led the liberation struggle. So after yesterday's statements, we are left with no option but to issue a statement. Welcome back and thank you for staying with us. It's still Talking Everything with Oscar, and in the studio we still have the Secretary General of the Zimbabwean National Liberation War Veterans Association, Comrade Victor Matemadanda. Let's go to your comments. Now this one is coming from Jessica in South Africa. Your question is it true that the 2013 elections were rigged in favor of ZANU PF? Well, that question should be directed to Rita Makarau. She might know better, but I read and I can't remember, was it in the Facebook what someone saying Rita unoza kuti takabase handisi kuti uchabandisipo here. Whether that is true or not, I don't know, but that one it is a question that can be best answered by Zach. Mm-hmm. Yeah. Then you wanted to comment on the land issue. Yes. Okay. First and foremost, it is not true that Panemun Asrima war veterans akatora land. After being frustrated, nenyaya yeku ve poverty stricken, ma war veterans decided that after all, chunhu chatakavimbisa vanhu nechatakarwira kunyanya ivhu, akadecide kuti vaende paland. There is no single person in Zimbabwe who will say akauya naidea. That is not true, because vanhu vakasungwa, makomrades akasungwa. You remember kwasvosve vanhu vakasungwa, vaisungwa nesystem, negovernment, and the same government cannot say it initiated the fast track. Okay, so who reform. initiated the fast track? It's land the reform? war veterans. It's the war veterans. Yes. Okay, so then what happened? But now, the war veterans, as usual, become victims because vakaenda vakanogara paland, vaka fast track ikaitwa. Vamwe vakaendawo muma excuse me. And a lot of white farmers were killed, brutalized on those farms. Well, depending on the perspective, and I won't say it did not happen or it happened. Those who have statistics can give us. Okay. And if they are true, who am I to dispute? But where I was, I did not see it. As I'm not saying it did not happen. I read about it, I see pictures, and so when you say fast track, what do you mean? What was happening during that time? Fast track vanhu vaibva handiti voinda papurazi riri padhuze wherever. Risina munhu kana kuti rine munhu vanosvika kutaurira nemurungu, shamwari tauya. Vamwe varungu sekunana Midlands kwataibva uko vaitoti comrades torai iri side iri mondisira.
motogarisana vamwewo vaitangawo zvemusindo zvakangovhengana. But kune authorities ane proper statistics who can, but I want to talk about zvakaitika kune vakaita spearhead nezviri kuitika nhasi. About 80 to 90% yema-war veterans vakapinda muland iye zvino vakatorerwa land iyoyo nematsotsi ari mugovernment. Matsotsi acho ndozvati unoda kundifunza kuti ari palevel ipi? Ari palevel yesystem yegovernance. Nemhaka yekuti kana ukataura offer letter inobva kuna minister, inoenda pane committees anogara and so forth. Munhu opiwa offer letter, comrade Maiya Garaya paogara. After 2 years, panouya umwe munhu aitaura kuti I've got this offer letter ne court order, buda uende. Kana zvinhu zviri right, hatimboti mistake vanogona kuti hai double allocation this and that. Why is it not reversed? And why is it that izvozvo zvinhu zvinoitwa kuvarombo? Because ukatarisa munhu anodisplace anga aripo munhu ane mari. Hatitore case yema farms ari surrounding Harare. Aita noise yakawanda achitorwa vanhu vachibiswa achiitwa masubdivisions achitengeswa mastendzemba otengeswa ropera purazi rese koya konzi akapa asiye zvodemolishwa but mari yadi yapinda kouya umwe oputsa zviya izvi makatapiro ohara unokanda uko otanga wokupa so nzvimbo imwe chete inogona kupiwa vanhu katatu. Saka imane spinning iri kuitwa nematsotsi. And in a normal, this has been happening for so many years. Yes. Even pamamuchiri ZANU PF Madzingo. It has been happening and I'm also a victim. Ziva kuti kuve muZANU PF does not mean that you don't become a victim. And no, was it a victim of ZANU PF? Yeah. Okay. Unoitaka depending nekuti uri pa level ipo unodiwa nani? Ndo wangati mbotaura ZANU PF mamsingadiwe ne system. Akuru. Kana watorerwa uziuti asingakudi apa ndiani, but we became victims. Todzokera kunyaya G40 na Costa. Ma comrades ari kutorerwa minda, Oscar. Ma comrades ari kutorerwa minda. Hapana akabuda muZANU PF. Asi varongotorerwa nemhaka yekuti varombo. Havasi kutorerwa nokuti akawandisa. Kuwandisa kupi? Vachiwandirwawo neiwo zvavo. Comrade asina mari yekukwira bhazi kuenda kumusha anoita mabhurazi akawanda anoadi. Saka muda kubhadharwa nokuti makarwira nyika. Muda kubhadharwa mudapiwa mari. Nani? Saka kubhadharwa pakudii. Saka chanetsa chii kumahovhets dingindira nyaya iri kubva kumahovhets ndeyekuti kudiniko? Ndeyekuti zvinhu ngazvifambe zvakanaka. Ma-war veterans Oscar last meeting yatakaita handiti takataura kuti we are no longer going to talk about welfare because the state of the economy cannot support any welfare activity. What we want is the resuscitation of the economy. We want proper management of the economy so that kana upfumi wamira zvakanaka. Yes, hakuna nyika, hakuna army inosunungura nyika inozove nevanhu vanoita varombo kudarika zviri muZimbabwe. The history the world over ndeyekuti kana vanhu vasunungura nyika they are given a gratuity or a pension yekuti vanorarama kwete zvekuita mutambarakede asi zvekuti vararame zviri reasonable. Vanhu vanorehabilitatwa, vanhu vanodzoserwa musociety nenzira dzinoita kuti vanogamuchirika vararame zvakanaka. But muZimbabwe munhu akanga apedza 10-15 years asipo aingokwira bhazi nevhudzi rake risina kukamiwa oenda kumusha vanhu votoshayiwa kuti yave ngozi here, ndo vanhu vaiurawa here, chii chaitika? Munhu achiuya achiburuka pamwana kumusha ikoko vanhu vese vakapera, you are further traumatized and so forth. Just recently, the First Lady, Dr. Grace Mugabe, gave an example and an illustration emphasizing that a post, that of the Women's League Secretary, that post of the two vice presidents, are posts appointed by the president. And the sakavana afano kunyanya kufunga zvakawanda nokuti vanenge vakaappointwa na president. What's your take? Kufunga zvakawanda zvokuti basa riri kufamba zvakanaka here kana kuti kufunga zvakanaka kwekuti kuti vese ma appointees
vampoko vamnangagwa vese vakaiswa zvakabva hazvina kutangira ipapo, zvakabva even kunana Kasukuwere nekunana anokuti ava vakaappointwa napresident vanongoregwa vakadaro. Wakaionepi nyika yekuti vanhu vanongotungamirirwa zvove zvimumumu oro zvikaona Jesu wanhu akanga ari mwana waMwari aikritisizwa kwakuzotiwo munhu aapointwa is practically impossible. Constitution yeparty inenge chiri kudii kuti musacriticize. Muconstitution yeparty hamuna chinhu chinonzi first lady ka. Muconstitution hamuna chinhu chinonzi one center of power. Hazvinozve zviri kupi izvozvo manje mufungwa dzevanhu nekutaurirana. Vanhu vanodzingwa basa achinzi kwanzi wakaramba kutumwa na first lady. It's unconstitutional. Hazviko. Mukadzi wapresident ko iwe mukadzi murume uyu ndowapresident. Iwe unovuka kuti wangu anonditi kudii tiri tu. Unoti wangu ndiye anoti regai zvenyu ndichirohwa nemhaka yekuti hamusi president. Regai tichifane nhamo tichitambura. Oscar, I don't want to be involved in these things. Iva mai vanotaura kuti hey tinozoita zvakatoita ngavambogona kudisciplina vana vavo 2 vagofunga zvekutonga nyika. Asika ndati ngavatange vakwanisa kupa discipline vana vavo vanetsa kuSouth Africa vagozofunga kuti vanoda kutungamirira vanhu veZimbabwe. Because you must lead by example. Asi maripots here anongobudawo wai. Kana ari maripots ndo atiri kuti ngavagadzirisa asabudika. Kwewe waita munyama wewe ungonzi muroyi pese pese. Inda unobika doro kazviperi. How do you give that example? Yekuti unomanya around uchiti unoda kugadzira zvinhu vana vako vanetsa South Africa apa vari kudya mari yehurumende variko. Istonyarara manje kuti ime Jesu mwana waMwari wani akatozorovererwa nemazisando pamuchinjikwa kwakuzoti vana vemunhu watidokwera tichipezana naye. Okay, Zimbabwe very soon shall be heading for elections. Toita say vanhu vofamba negwara ripi as the war veterans. Gwara as to what? Mafambiro politically. My election 2008 our thinking as war veterans is that we must have a bigger political party which is the constituents of Zimbabwe being conscious of what they want to achieve which they have not achieved. Vochiona kuti right rwendo rwatiri kufamba kubva kuEgypt tichienda kuCanaan tosvika kosei. It's not for one person to decide. It's not for a political party to decide. Because it's not that vanhu vari muma-political parties havasi kuziva zviri kukanganiswa nevakuru vavo. Vanozviziva but this system of whipping munhu hatauri independently anowipiwa ndosaka uchinzwa uchinzi kuna chief whip ishamu yekurova vanoda kutaura chokwadi kuti vataure nhema dzawirirano. Okay, so right, the opposition is also in the midst. Morgan Tsvangirai is also there. Maimujuru varipo. So many political parties emerging. Is this healthy for Zimbabwe? They are not emerging. They have been there. And in a democracy, you want as many as they can be. And they should be accorded the same treatment, the same respect, the same protection. So as the war veterans, I can quote you on this platform, you don't have plans to form a political party. Why do we form a political party? Because makadzingwa mZANU PF. Atina kudzingwa mZANU PF zvotonofoma party. Hapana gororo rinodzinga muridzi wemusha. Muridzi wemusha apa ndiani manje? Unomga kuti zvino unosvika kuti uri kudzinga Tsvangirai kuMDC wosiyani. Ndakudza kuti ine investment yeropa revanhu handitika hapana munhu arimo mustructure who can say he owns ZANU PF. Izvi zvakutaurwa zvekunzi kwanzi hey Ninge has got the final say. It is the blood that should have a final say. It is the people. The blood is represented by the people of Zimbabwe. So it is the people of Zimbabwe who should at the end of the day say we want to go this way. Are the people of Zimbabwe saying that they've had enough of this present government? If they have not said it, it's up to them, but I think they've suffered enough. Okay, are you saying it as the war veterans that we have had enough of President Robert Mugabe and the present government?
to do what? Kuti amchada, chatombode, takutoda zvimwe. Iwo uda kuti ndidzokere kujere. Auzvizivi kuti we were accused of having authored a communique yekuti hatichadi zvinosungisa kazvautaura izvozvo hazvitaurwi kana usingadi unongoziva mumwoyo mako utatarika urimo because ukangoti handichadi unosungwa saka kuti ndinoda kana kuti handidi zvinozikamwa nex yangu but to tell you the truth, yeah. I can never put my life in a 94-year-old person. Undine nchidei asina sekuru nambuya kumusha kwavo ndiyani kuti sekuru kana vangove 8 and above vanokwera vachibigwa dovi nevana kokuchengetedza tsika nemagariro sekuru vanenge vanhu ndo zvavanofanira. Good leaders are not seen by being there forever. They have become good by living a legacy. Kovangabve here president mune kupokana kwakadai so saka vakafa voenda nesu kudenga. Because a day shall come, he's going to go one way. One day or another, he's going to go. Vanoenda nesu. Isitomirira kuti musiwa vanofa tofa toseka. Because ini ndaifunga kuti kana vachifunga kuti you should superintend over the change, you must do it vachine energy. But kana vasina vachifunga kuti zviri kuda kuzoitwa vafa, still is going to go. Zimbabwe is going to remain. Inini mai vangu ndaivada stereke. But the best I can do kutenga maruva chinoisa kuguva vakafa. Vanofa vanhu. But handisi kuti mukuru ndiye anotangira muduku. But one day is going to go. Ini ndogona kutanga kana ino anogona kutanga but kese tinoenda. Saka inyaya yekuti kwanzi handingasiyi zvakadai hai excuse yekusada kuinda. Kuti teacher ndatozosvika pakuzviitira weti nemhaka yekuti ndanchitya kuti ndingawane vamwe vapedza kunyora haiwa zvangu kunzvengawo. Saka zvekuti munhu akapiwa 5-year mandate kwamuri hazvishandezvo. 5-year mandate havana kupinda vega muofisi. Ina handina kuti ngavabve. Asi zvandataura ndati vakura. Saka kukura kunei? Kukura? Oscar. Kukura kunazvozve. Kukura is scientific. Handi? Kana uda kuziva kuti wakura Oscar, famba pazvivana zviri kutamba bhora. Ukawazi kuti baba chizo ndo yave age yako, ukanzwa zvavo kuti sekuru ndo pawave, ukawazi zvavo kuti mudhara ndizvozvo watove, iwe zvekuti unoti mudhara wakandingira bhachi reudhara ndezvako izvo bati vakuudza. Wakura ko zvebasa wakura. Okay, how do you summarize this discussion, Comrade Matemadanda? I want to see people of Zimbabwe united, unit of a purpose. I hate this polarization. People will say I was involved at some stage in it. It's true, but I don't want to remain negative about everything. I want to encourage. Sauro, akazoita Paulo, kuti, the gospel should go. Yekuti vanhu ngavabatane. Vasingatarisi kuti zvakaita se. Zvinoitwa mupolitics dzedu kana wakazitarisa. Ukaudziwa nezvatsvangireyo, unotofunga kuti imhuka. Even mai mujuru atakafamba navo kumakembi kupi ukaudziwa nomwe munhu soka. Vanotoita sekuti hameno kumwe kuipa kwavaita. No, it's not true. It's just that we are very good at talking negative about other people. We don't talk about, positive about things that are developmental. Zvinotarisa ukatarisa gore rino rese nerakapera from ipapa papinda this current government ne structure party iripo. Hapana meeting yaunogona kumisa inonzi yakanangana purely nenyaya development. Succession, hey wanditorera chinzvimbo, hey waita sei, ndo zvoga, hey MDC yakapusa, People's Party inofa. Zvinei nevanhu vari kutambura nenzara, zvinei nevanhu. Iwo, audzwi kuti munyika makashata nesu tiri kure. Ukaona mutungamiriri wenyika achinda unorapwa kuSingapore, iye akazadza madokta, ari kuudza kuti hamuna hospital. Asi kungoti isu vamwevo tesingagoni kuenda kuSingapore kwacho. Saka zvese zvinoitika unozviona pavakuru nevatungamiriri. Saka ndo zvoda kuti zvigadziriswe. At least hatiti vanhu ngavararame zvakafanana, but tinoti ngazvisimukirewo. Unfortunately, we have to
end it here. This is just but part one. I know we'll continue with another episode focusing on the war veterans as well as other groups. I know a lot of people would like to come on this platform and challenge some of the issues which came on this platform. This has been a program we call Talking Everything with Oscar. We cover business, politics, entertainment, and so on. Remember, kindly follow us on ZANU TV, Faraima Program Zedu. Like our page on Facebook, follow us on YouTube, and wherever you comment, please tell us where you are texting from. Your parting words, Matemadanda. Ndinoda kuti isu as war veterans tiri kuti Zimbabwe inyika yedu. Zimbabwe tinofanira kuve munhu umwe. One Zimbabwe, one nation, one nation, one people, one unit. Ngatibvei mukufunga kwekuti ndiri ZANU-PF ndiri MDC. Ndo zvatikosta makore ese aya. Ngativei nefungo yekuti chakanaka chataurwa neuyu kana chakanaka. Kana chakaipa ini ndikanzapo wakanganza ndakanganza ngandibvumewo. Democracy ngatiwonekwe tichipractice. Ngati respectei even mauto edu. Zvekuti tinoenda parari taakutanga kutaura hey mageneral akadai it's taboo. Munodana vana venyu ndo vakachengeta nyika, vakomana nevasikana muri kukanganisa pakati kwete kunoti parari vanhu vachiuchira, dziri kuuchira makororo nembavha idzodzo dziri kuuchira uchituka mauto akarwa. Vana vaya vakarwa ndo vakasunungura nyika, ndo vari kuidefenda. Hatirevi kuti haatadza, anogona kutadza umwe musi, asi I think they deserve more than what they are getting. We sincerely apologize for the glitches we encountered here and there, but nevertheless, thank you so much for the numerous comments. My comments are just coming through on this particular platform. My name is Oscar Bambuka. Until we meet again next time, thank you so much for joining us. This livecast has been powered by ZANU TV News, a division of Sly Media Productions, specialists in social media streaming and in-house TV productions.